Mateu chitsauko chechisere. Jesu anoporesa munhu vaiwa namaperembudzi. Wakati aburuka mugomo, vanhu vazhinji zhinji vakamutevera. Zvinotarira munhu ane maperembudzi akauya kwaari. Akamufugamira akati, Ishe, kana muchida mungagona kundinatsa. Akatambanudza ruoko rwake, akamubata akati, ndinoda, chinatswa. Pekarepo maperembudzi ake akabva. Jesu akati kwaari, tarira usaudza munhu, asienda uzviratidze kumupristi, ugopa Mwari chipo, chakarayirwa naMozisi kuti chiwe chapupu kwavari. Jesu anoporesa muranda womukuru wezana. Kuzoti apinda muKapenaume, mumwe mukuru wezana akauya kwaari, akakumbira zvikuru kwaari achiti, Ishe, muranda wangu awete kumba, akafa mitezo, achirwadziwa kwazvo. Akati kwaari, ndichauya kuzomuporesa. Mukuru wezana akapindura akati, Ishe, handina kufanirwa kuti mupinde mumba mangu. Asi taura henyu shoko rimwe chete, muranda wangu achapora. Nokuti neniwo ndiri munhu anorayirwa. Ndina warwi pasi pangu. Ndinoti kuno mumwe, enda achienda. Kuno mumwe ndinoti, uya achiuya. Nokumuranda wangu ndinoti, ita chichi achiita. Jesu akati achinzwa izvozvo, vakashamiswa akati kuna vakanga vachitevera, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, handina kumboona kutenda kwakakura kukadai kunyange muna Israeri. Ndinoti kwamuri, vazhinji vachauya vachibva kumabvazuva nokumavirira, vakagara naAbrahama, naIsaka, naJakobho mushe wokudenga. Asi vanakomana woushe vacharasirirwa kurima rokunze. Apo pachava nekuchema nekugedageda kwemeno. Zvino Jesu akati kumukuru wezana, enda uitirwe sokutenda kwako. Muranda wake akapora nenguva iyo. Jesu anoporesa mai womukadzi waPetros navamwe vazhinji. Kuzoti Jesu achipinda mumba maPetros, akaona mai womukadzi wake awete vachirwara nomuviri waipisa. Akabata ruoko rwavo, kupisa kwomuviri wavo kukavarega, vakasimuka vakamushandira. Ava madekwana, vanhu vakauya kwaari navazhinji vaiwa nemweya yakaipa. Akadzinga mweya neshoko rimwe chete, akaporesa vose vairwara. Kuti zviitike zvakarehwa nomuprofiti Isaya achiti, iye wakatora utera hwedu, akatakura marwere edu. Kutevera Jesu. Jesu vakati achiona vanhu vazhinji vakamukomberedza, akarayira kuti vambuke mhiri. Zvino mumwe munyori akauya akati kwaari, Mudzidzisi, ndichakuteverai kwose kwamunoenda. Jesu akati kwaari, Mungu we dzine mwena, neshiri dzokudenga dzina matendere. Asi mwanakomana womunhu haana paangatsamidze musoro wake. Mumwe wadzidzi akati kwaari, Ishe, nditendere henyu ndimbondoviga baba wangu. Asi Jesu akati kwaari, Nditewere, rega wakafa wige wakafa wawo. Jesu anodzikamisa mututu wemhepo. Kuzoti apinda mugwa, wadzidzi wake wakamutevera. Ipapo mututu mukuru wemhepo ukamuka mugungwa. Nokudaro igwa rakafukizwa namafungu, asiye wakanga awete. Zvino wadzidzi wake wakauya vakamumutsa vakati, Ishe, tiponisei tofa.
Akati kwavari, munosikireiko imi wokutenda kushoma? Zvino akamuka, akarayira mhepo negungwa, kudzikama kukuru kukawapo. Vanhu vakashamiswa vakati, uyu munhu ndiani zvaanotererwa nemhepo negungwa? Jesu anodzinga mweya yakaipa munyika yavaGadhara. Kuzotasvika mhiri kunyika yeGadhara, vanhu vaviri vaiwa nomweya wakaipa vakasangana naye vachibva kumakuwa. Vakanga vane hasha kwazvo kwazvo. Naizvozvo kwakanga kusina munhu aigona kugura nenzira iyoyo. Zvino vakadanidzira vachiti, tine mhosva yeiko nemi, mwanakomana waMwari? Mauya pano kuzotionese nhamo nguva isati yasvika here? Zvino kwakanga kune boka guru renguruve dzakanga dzichifura kure nawo. Mweya yakaipa ikamukumbira zvikuru ichiti, kana muchitidzinga mutitume kuboka renguruve. Akati kwairi, endai. Ikabuda ikapinda munguruve, boka rose rikamhanyira kumawere kugungwa, dzikafira mumvura. Ipapo waidzifudza wakatiza wakasvika muguta ndokutaura zvose nezviya zvanga zvaitirwa wakanga wane mweya yakaipa. Zvino guta rose rikabuda kundosangana naJesu. Wakati vachimuona, vakakumbira zvikuru kwaari kuti abve munyika yavo.